hey muzwa mukoma ana mukachitambura anyatsofunga kuti munhu akatanga kuti sikabva sadza akazvita hawo ende kuti akaita madhezi mangana achidya ega asataudza vanhu because sadza chisi chidiki muna ende unoziva kuti kwakazoita marketing yekuti chichibva chazikanwa panext door zvichizoenda kuna vanhu kusvika nyika yese chitambiko muzwa kusinangana mafoni ini mwana unoshamisa nde akaisa soti mudziwa uzorofa uzi mwana kasoti yacho akasikanyoma unoziva kuti kazhinji kacho vanhu vakatitarisa ipapapa vanogona kunyepedzera kunge asi pakushamisika but test iyo vanoiziva munhu wese anoziva test saka aiwa ndandauya kuna mukoma tichivanzisa album saka pamarakatsimba guys mufana wangu ari kupedza nemi and album racho rinoenderana nezvandabva mutaura unonzi pedza inawo so guys imimi chenyu pamasaisai handizi mungoitisira kuti malikes tuma-subscriptions yes nekushare kuti shoko risvike svike kumberi babara rimunonge waziva plus concept yevidhio yetsatsatsa ndaenda bva kutoipiwa izvozvo kana makuzoona video zovati concept yevidhio handisini ndialbert maburi handisiri